Ndodzokera kuti vandakabva izvozvo ndisati kwanisa 1 week kaba nozange dry skin scalp yangu iri so dry. But rasta rakuri kukura chinhu timarasta ndoti vanhu ndokuti vanhu marasta sati kuita senasi andizivi nditonzwa nezvevabeushi kana sitokuona ngogara mumba chete kazireshi ndakaneta ona ndototanjira ndichibatwa nehope zvesvi asi watobata hope nehope nekuti ndikumasajeri tokotondonzodorarezvesvi mwangu unondiemera singaiti unoema ndozi asina samusonda basa kukangana unoziya kutokangana kuti kunoendawo basa yawandisaka mari akana zvakuita zvontivaraidzi chimbozoroita udasera nenasi basa chacho unotosuwa mukadzi uchingofamba uchingondeya uchita zvenasi ndiani apindai pindai pakapo icho hanzanzi yangu chamama baby ndikutombori busy zvangu pafacebook kapa mwana baba kuri kuoneka kudaka vanhu vachipiwa mota vachitwa sei nasei wiki neyo uchaita bp nazveshe baba vakapengana shanda shamari kanitokuudza senza unongotengawo yako mota ndokwasa kutotorombo rakanaka kakana vekwangu vazvibvuma asi mazono dziri kudorwa mota dzacho ndazopota ndafenda pamadhorasi anogwayo ngatichizvisiya ndokuunoona kuti uperekedza kwekurarama aisi mwana mugwa kada kwezi kwese bolato ndati ndichekumukira shamari kwakanake kungagona kababi kuchii nizuro ukandipe chii nizuro ukati chii wakuti kuchii mutora panyaya yechii unotora nyaya musikanere nezuro takataura kanhu zvadzitakaita madhiri kamakai jika zvinhu zviya samamati kuti ndatouya kandatoa redi aripi kokwanza ruya nasi so wandegere chidya nengiyewo uchizati asikonasi aiwa usaseka aiwa usaseka zveshamari saka matongona izvozvo zvimaninginingi izvozvo matova pano uzakwanisa nokuvhura masango nahope yararaibondwari sandraiwa nemukuraraiva zvako kana upedza unosandudza unondimusandudza mubhedha ndiri mubhedha zvinhu handisi akusi kugarika kumba kwacho ndogara sei ndichitoziva kuti apa wakatondijusa kundijusa chaichako ndichikuda haibaba nespeedi aiwa unotangire zvinhu zvausingapedzi mwana baba wangu calm down ndikuti kati tomboti dyei zvinhu izvozvo kwemasvondo iwe zvinhu zviya ukaona panga usanganisa zai pakasanganiswa yogati neporiji yandakakuudza ukazvidya ka ioto aiwa mwana baba wangu idya zvimwe kuitira kuti pavanogoche aiwa zveitura mwana idzikama aiwa pora handisi kugona kana kurara izvezvi okay anyways michera mufonera musikana rega ndimubate ndoda date yasvichinadzondiudza date because iwe unonadzoziva kuti musikana wangu ari wezimbabwe handiti kunoko handina mumwe mhoni wava kundiudza nyaya yekuti kwaita chingwa handiti indiri kutoya ndakugadzira kuti kabota wakuita kuti munhu apa aiwa anonguya munhu wako ndomufonera
tazanguruza chichimbocha chidi nenyaya yekuti kumba kune munhu semaudzi randakakuita chimbompo mukana anouya manje ndowakamira kundiudza ndo pane ningi yangu pane challenge yangu wakati ndiudzire chii ndikuita kuti ugadzirire uve strong todaka bouncing baby boy tsokuti wakamanyira zvinhu zvisati zvanyanzoita bhobo zvisati zvaita strong kazvinozoafekta kaa kuti tiwine chimwana ndipa picture racho toone waya unazondiradza picture racho zvetimbotomuvhuma ichimoko racho ikwe inoibhinya irori ukuona se chiripo ubonzokoti nandizume chakanaka iwe sandomunatadzawo zvariswero unozoti mwana ari wiki so mwana baba wanguemuona ko murume oda kumona ndoita basa rako chete siyana zvemurume uona munhu kwete aiwa ndipe namba dzake ndokupedza nyaya hazvishandi zvokuti ndichiramba ndichikumirwa sedhongi ndipe namba dzake chirege nditaure naye ndakumudza kuti ndakuchipaka mufonere muze ndasvika because kana kuti uda kutorwa pfungwa dzangu apo mufonere ndichiona ndeipi shamwari yangu urise konda ndina blasi kablasi vari kuti vakuda kuona chimoko iwo uripi todii ndiudze waronga zvipi dzikama tambira bhora pasi alright good girl akatofatana haashaputi akarutoda wena mwepasambeike kudya zvindinenzara ini unonetsa mwana baba wanga anongozazatitandifarire zvekubika so yanombokutangira chekutumu kremi nhamba ipapapa akuti kremi chimbofana batana wakwasha vachiuya nezvekudya kewo ndikudze zvewe wakazodine madhira ene imari yayo waiti uda kuzokutumira chichi andikuisira sauri ndokupa usati waenda ndokuisira manje bosi pakaipa unogana handisi kusenza nazana saka chimoko chachibheja nemari yake handobheja mukadzi womunhu unobhejwa haishe mukadzi womunhu unobhejwa chekwambona iyeni akutobhenefita inini because ndikumupa mana iye ndofana kutondibheja handi wakati murume wacho ane mari ane mari asi unombobuda unaye auti kauchingonyepedzera unondipa zvanzi ndokupapo asi musaramba kuchizviita muno asi kakaine chidringa kaine chidringa pamwe katambodzikisira ngiranga mahaya yangu angakwira manje anotokwira ziri kutamba richowedzera kanhikasimba racho mwana angakumidza zvachandiurayira mwana wabome wano cheka baba yokwangu kuti vafamba zvakanaka here kubasa ravaenda kubva pavaenda nambotaura navo meseji yachirei audio yachirei asi apinda neproblem andikuti zvakamirisa zvavamutete zvavane mwoyo wakaipa kudaro shuwa zvavane mwoyo wakaipa kudaro ine ndakatomboudza murume wangu nenhauye ndikati tete nandivatruste zvakanaka tete ndovachatondisimudzira mhepo mumereji yangu nemaonero andiri kutoitai ndovachatondisimudzira mhepo mumereji yangu rega ndifonere chiyera ndinzoti kuti because ishi tete vanogona kusimudza mhepo ndanditofonera chiyera izvizvi where is my phone ine airtime aise phone guys ndapakaipa ndikandifonere chiyera tete ngavasadaro vedu ungatiparadzira wemba shuwa here ngavasadaro tete shuwa pick up the phone chiyera davira phone chiyera davira phone
Zvino anobvumira hanzva dzenyu neasikana. Usatya zvinhu zvese zvatova sorted. Sorted? Ndakaenda kun'anga. Ndakatomuendera kun'anga uya Jusi ndokutoita kutomuendera kumberi. Because wadaita zvinhu zviri wiki ka. Anojamuka sei. Manje nehanzvadzi ndo yakawanda. Achienda pamusoro ndichiendawo tichidai ndichikwira. Ndakatomuendera ndowari usatya zvako. Uchatoita mwana naJusi. Achatokuitisa mwana ende ndakanyatsoenda kuanogona sei. Iyo Jusi haazonetsa here. Jusi pandikatoenda kwambuya ndakatonomugadzira ikoko. Toti ambuya vamusoti kuti kungovisira mushongo uyo ungoti angobvuma zvese. Chatiri kuda mwana kozi muroora wangu inini andingozviona situation yacho haina kumira zvakanaka. Asi iwo usazofumura madhiri ndedu tiri 3. Handiti muroora hafani kutombozvisiva kana shamwari yako yepamwoyo kana ani waunovimba naye usatombomudza nokuti zvikazosvika muroora ndonyarira kupi nemadiro anondiita ende nemadiro handinotomuita zveshuwa kakutori utsi nyangu handiri kuita asi muroora wangu ndomuda. Aiwa timbodero titaiwa regai timbosama zvofamba sei. Haguti makoti wangu hazvishamisi nekuzofamba kwengawatowa chaiye zvimwana izvo zvatosara. Pick up the phone, Chira. Chira. Yeah. Pick up the phone, Chira. Where are you? Hello? Mushe Chira, uri sei? Kunewe audio yandanzwa iyi audio naivedwe wakaionepi? Aiwa ngondiudza handidaro ndikutibhirawo shuwa nditibhirawo. Wakaita zvekuvanzwa chitaura. Zvakaoma naivedwe but tete ngavasadaro asi tete vangada kuda kundiparadzira imba yangu shuwa vangada kundiparadzira imba yangu. Kuda kutsvakira bhudhi vavo mukadzi. Ngavasadaro tete hazvina kumbonaka asi. Hazvina kumbonaka ndoidini. Kana kuti zviya zvandakamboudzwa na Mary Jane kuti nditsvake mwana kusaidi. Ndoita sei because imba yangu inogona kutongoparara. Indotoziva vana tete vane problem. Ndozvandaigara ndichiudza murume wangu kuti tete vane problem tete. Maonero andiri kutoita ini tete ndo vanogona kutondipinza kubhezi. Nai Mary Jane zvawatoigona zvawauya naiwo hama yangu. Shamwari ndiri panguva yakaoma mwana wamai ndiri panguva yakaoma. Audio yandasenderwa nanhingana na Chira. Tete vanomira mushe. Vaita sei? Tete vanomira mushe. Kwanzi kudindidzinda kutonetseka. Vakaya kumba kune murume wangu. Vauya kumba kune murume wangu vakutanga kumuudza chichi watoda kutsvakira mukadzi munene kuti chichi sose zviya zvawaitaura zviya. Ndakakudza wakarambasha. Wakati ndokurevera nhema. Wazvibatira ka? Ndakambokudza. Wakatoti usawira ivava ndokuputura mushawo. Sawira ka. Apa the last option yatakutongoita shamwari. Zviya zvawaitaura zviya zvanzadzi yako zviya. But iwo unotoudza hanzvadzi yakuti itonyarara. Icho. Imba yangu ndoida. Unoda kunditiwo mwana. Kwakazotapirigwa nakudzi wangu chena. Aiwa ini imba yangu ndoida. Imba yangu ndoida but zvinhu zvato zvesecret. Aiwa hapana problem ndakabvunza wani. As long as ndiri pakati penyaya hapana kana chinombobuda. Zvinhu zvazvesecret chero kundikanzi ndatadzirana newe. Sawira chero ndikandatadzirana newe ndazodi secret is secret. Zvingari zvatakaitirana nazvo. Wakambodi wachidze kwai ndaendeke kunotaura. Nyaya iyi ndiyangu newe. Mukoma wangu. Ati mukoma kuti kazoita mwana avazodi kuda kuya uzoti mwana chichoda uzoti. Naka nosatowari mukoma vatodiwo kutoti chimoko changu chiri kumusha chizvizivi. Saka iyi secret between isusu takadai. Saka usawari. Iwe ungatotsikisa mari. Hanzvadzi yako haina mari ndokunomupowa something. Ndaenda kubasa. Because tete ndimuzvimaonera ndiri kutoita tete. Tete vanogona kundiparadzira imba yangu zvechokwadi. Ndakakudza kuti wakava mukadzi akangwarisa uya. Akangwarisa.
Saka chuna akadzoka kumurume. Newe wakapusawo. Tete wakangwara sei wakapusa. Zvinhu ndezvokuchakamuka changamuka. Manje wakarara hope. Chese murume wangu anondida, murume wangu anondida. Asati takafamba akapera mara kuti abhebhi chingogara Zvagamirira pamusoro kuti hati akutotsvagirwa mukazvo. Ndokudanana kwacho. Saka inini zvitori nani chimbotraya ndimbonoti ndobatira here ndotoziziva kuti chibereko changu chitori clean. Ndobatira mimba fast. Tirega ndiudze mukoma kuti ndiripo. Unoudza mukoma wako. Ati madhiri anongoti kwakumba kwangu chete. Iwewe hamuendi kwamukoma, mukoma hauyi kwako nyange makafarisa sei, hamuiti kuloji, hamuiti kunonga yamba kwangu. Handizvozvo saura. Atidane pasimukoma. Yavabata. Secret. Ndakumbira. Secret. Ndisirigoti. Mukoma ndeipi. Mwana baba wangu madhiribho. Saka imuya zvepadheni kuswera mangwana kwete zvanhasi tobva amadhira abho kwavabho chimoko chabvuma. Tapinda mwana wangu ari don't worry. Kana wakaona audio yangu undifonerende. Kende chingoda zvokuti kahwani chete. Zvokuti unongosangana kahwani shamwako zvokuti ndozosangana nemunhu kaobho. Saka iwe ndowati wamwari unotaura kuti pai wakaita kahwani mwana anonga. Hanzvi dzako inozvatisei. Kwanisi zvatisakudza kuti unobatana. Unoita kusvika tava nemaresults. Uchadurera mukoma wenzara iwe. Watononokerwa. Ndada kuenda kamusese murume kanozodzoka. Wadontora anosvika pana pamanyima. Kwari papo arinenge ari kutomanya kutouya kuno. Because ndoda kudzokera baba vasati vadzoka mupe kubasa vakazonova ndisiku ndozvavasingadi. But time dzichiripo idzi. Dziripo hadzo but murume wangu unomuziva anogona kungodzoka anytime munhu ashandire munhu pauri. Changurona ari kusvika pana pagentleman manje. Zasvika zvafast. Pindai. Sisters. Icho. You right? Munisi. Mafaraso. Chababa. Kasibai. Zvakaoma. Anonyanonoka. Iwo ngozondiudzawo izvo emergency ufuti. Manonoka ndomanya kwanga muchiita pamusuya uya. Chisiya ngaisiye matambo. Ndokutsvaka ndakagara pakati pevanhu swedera kwakugara zvokunetsezvo swedera unobvira unotyanana sei swedera uko Aiwa zvekanga ndasati watipa maintroduction. wachisimaila unga uchiti ndiani apinda pana ndiwo hanzvadzi yangu kai hanzvadzi Sandra. ndiye munhu wedu ka mabva pamuziva Aiwa. Bva kwandiradza pafoni pai anga achigara chingoringa mumusoro mangu. Anyways, guys, pane kwanda kumanya kuenda. Imba ndiyo iyi. Handiti bedroom ndiroro. Mune zvese zvakaperera. Bathroom room iri uko. Zvese amunoza afamba ndipenyu muko. Nemshongoratidzo munhu wedu kuti wafana. Potokaudza tisheshe secret. Aiwa don't worry. Hayi usatya. Satya. Ndisandaenda mukomakudzi. Mwana baba wangu, please bed nderangu. Musazojambe kuti ngoipa jumping castle. Musatyore mubhedha wangu. Alright. Kazi, bakoti wacha kazi machira zvatete kana mapedza madheti.
vanotira zvauya baba ivava vanomhanya mushini baba vanaumira mushini yo apa ndisandambopfeka kana pendi asi ndine pendi rangu kudzi hello haunabata nzira nependi rangu nebhurugwa rangu kunova kuna bhurugwa pandakutopedza zvangu kugeza ndiri kuuya ya because handisi kuriona padenda rikwana natombodipfeka yo baba vakava vanaumira musheshu ndezvachatoita chatoramba chipamizana kana ndisina kutobatira mimba pa ndotoramba chipamizana nawo ende ndechitobviswawo nzara because ndini murume wangu kumba kwari wiki pamwe ndisingabatiri mimba handitomboyatsonzwisisei murume anaumira mushi yo kune vamwe vana shuwa vamwe vana vakagwinya vanhu vapi aya mbobva pafoni mbosiya zvefoni aiwa ina handisida kuona zvanoda tokuratidza because ndozvirikutondinetsa zvinezvezvo asi kutombonditira kana kawanda tete vakauya panapa havana kana mbondudza tete vaya pano vachitaura zvinhu zvakadai saka wazviona uko izvozvo kune vanhu vanondifarirawo vanotofarirawo merija nendigare muka but iwewe tete vakauya panapa mukataura zvamakataura una kana mboya uchindiudzawo kuti tete vaita se tete vauya pano hauna kana mboya uchindiudza izvinotarisa zvavari kurova saka chokupa kuti seurozvibhiliva izvozvo tete vakauya ihama dzako vakauya handisomboramba saka ipapa kana ari munhu akagadzira akaita zvimaediti dzake ndikutowanzwa tete vakutaura maediti hauna mboya ndakakuudza unotete vakauya vakauya saka handiti munhu wokutaura kwamaitero handisiri ndandisipo ine pauri kundoona mufoni imo hapana chandiri kumboplana ipopa handina kana chandiri kumboplana ende handisi ndiana kutumira voice note utonzwika kune vanhu vanotonifarira ndianitondifarira ndingakwanisa kuudza handikuudzi but voice note ndatove naro ende nezvawaitaura tete kuuya kana vachitoya kuzototauraka vanenge vatotumwa kana kubva kumba kunana mama chaiko saka wakupinza mai vangu munyaya dzako manje sikuwapinza ndikutongokuudzawo bhebhi ndakagara ndakuudzira ndikazoona kuti haufarira mai vangu apa nhasiya vanzvadzi yangu bhebhi ndotovafarira but ndikuudzawo nezvaka so wakuvaisa why you including them, why you involving them in our issues? Zati nyaya dzisi dzechitaro natete obviously dzabva kuna mama ushama pani no when you are involving my mom now it's now a problem, it's now becoming a problem, big problem. Don't involve my mother in these matters because you are being too much now. Vanhu vako vakucreata mba musi wakaya tete pamba musikana yanonzani uya musikana wakaunzirwa neshamwari yako musikana webasa. Saka are you trying to tell me kuti musikana ndiye akutumira mavoice notes aya?
I'm going to deal with this girl. I'm going to deal with this girl. So now I'm edita zvimavoice akuita kunge ndakataura nini. Papi ukuona video rangu ipapo uchona ndichitaura nini? Baby, I'm here voice. Ndokutonzwa voice rangu. Voice rangu papi mavana mavoice anongofanana. I think I have million voice. Ndokona kutaura kana mavoice kana 10 anogona kuchinjika. Kana ye musikane plus voice rake rada kutofanana kuti nerangu kana ari yakarecord. Saka baby ukura kuti voice zvikutori nyeba here izvozvo zvandikunzwa zviro. Ndezvonyepa ina ndingobhiriva izvozvo zvinhu zvepainternet izvi ndosaka ndichigara ndikuudza kuti handifoni mangu handiite zvematiktok handiite zvezfacebook handiite zvese izvozvo izvo because ukaona ndokwazvinosvika uko. Vanhu they are just there to break people's marriages. I worked for this marriage. I worked for this whole thing. So now you're involving people. Now we are fighting today. Hapana munhu angandiparadzisa iwewe neni but wona tarisa tete taurira vakuita pakudiwa mwana tarisa uri zvatikuita panapa baby nangu nditori nestress andikunyebera. No, there's no need for you to be stressed. There's no need for you to be stressed. Murume wangu but nditori nestress and anditoziva kuti ndoita ndonodii mimba yacho ndonobata sei. Okay. Cool down. Saka panyaya ika like ndikafonera musikana wakuyo angatopa basi ndogona mufonera nditi. Ya, ndakadawana zvatogona buda. Ndakutaka kusota aiwawo anondikwanisira kundudza kuti imi munondudza izvozvo munozoti ndakarara nevakadzi vangani kurara nevakadzi 100 zvinoshamisire chii achatoita zvandinoda mira inoone hanhasi ndinomusota ndisi kutombomusekerera zvangu zvachagara zvatoningirikira achadzikama zvangu ndagare nemuroora asingazvari iyeyo achatomuroora fungira hangu chaiyo kana ndada zvangu mbuya vaya vakapenga vaya sota nenzondora dzake idzo dzidzi chidzidya nemadira anodziita hamborirambi hai ranoridya iri imbonzaniweni tomisira dzakawanda aiwa nganyutswe nezvinhu zvisina basa izvozvo chitoita zvidhafu zvakadarika ipapa muroora anondida akanaka asi anodyiwa iye asingati zvarire isi zvatoda kuda mwana aiwa inasosota zvangu terere zvese zvandinoda zvandienda kuudza zvese uterere kutomumitisa musikana uyu ari kudawo mwana mukutoita mwana mese uterere zvese zvako zviri kuonondiki nezvo shanasi